Your life will never be the same, says the Lord. Passionjava prophesied millions kuna DJ Tira apo vanga vaenda kunight of wonders batwa kuHarare nezuro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pakaitika zvikuru akatenda zvakare Hubert Angel kumusimbisa kuita chinhu chakadai, asi nyaya ihombe ndeyekuti DJ Tira vanzi vachabata contract ichaita kuti vave worth US dollars millionaire mukuru imikani nevamwewo vakaprofesaiwa kwakanga kwakaoma vana japreza nevamwe vaiveko. Yeah. DJ Tira and the wife stand. We have DJ Tira in the house. The devil's arrow was coming after you too. But I saw the angel breaking the arrow. And God says by 2025 December, you'll be millionaires in US dollars. There is a contract coming your way. Beginning of next year, your life will never be the same, says the Lord. Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Daona zozo. Ichimara panama ya. Mwari vakusarudzai kuti muve muprofita kadzi kubva nhasi. The anointing in my spirit is coming upon you. Evangelica Sande waiveko achikumbira regero kunyanya kanyaya dziya dzemapicture nezvimwe zvekurara zvaanoposta ndiani akasara munhu wese akatendeuka.